Right. Hello, everyone. Right. This is a quick one. As you can see from the title, I'll just be quick. Sorry, I'll be using Shona mostly. Right. I hope I'll be able to do it properly. Divorce yakamira so vanhu vacho. Divorce nhasi ndichaifananidza nerufu. But the best comparison divorce tingati amputation. Uri mugomo iwewe uri kufamba. Right? Uri kuda kudidididi zidombo robva rawira paruoko kwakacha. Zidombo iri is so heavy. Hapana katapila iripo yekuya kuzoribvisa. Ratswanya ruoko rwako rwatswanyikana panapa. Rwatogurika rwati njenge but pane nyama ichakabata ende zviri kurwadza zvezvo. Right? Unoruda ruoko rwako. You love your hand. Asi uruda upenyu. Unozviziva situation yauri iyi haifanirwi kuramba yakadero. Ukaramba ukatsimbirwa nezidombo iri, ukarega kurubvisa ruoko pakashakwa anobvisa ruoko urwu ruende uku, ruende uku. Kana pane ane banga, pakashaya help ukaramba uri ipapo, wakuzopedzisira wafa iwewe. Unoti uchitozviziva wakuzofa panapa. So ipapo ndo pandokuti relationship iyi, ruoko murume wako kana mukadzi wako, relationship yenyu yatsimbirwa nezidombo, and zidombo ratsikapo akuhurira and you can't forgive. Wahurirwa iwe you can't forgive. Chodiwa apa kungodhila kuti posundwa zidombo iri robha here kana kuti potoya munhu nebhembo otogura ruoko. That's an amputation. That's what I mean by amputation. Divorce ndo zvayakaita. Munosvika pane imwe situation mulove yokuti umwe wako, because divorce amuramba nemese one time, umwe wako anosvika pasituation yokukuona senge iwewe uri zidombo, uri ruoko rwatsikirwa nezidombo. The whole body ndiye. Whoever it is in relationship, ari kudivorce wacho ari kuona kuti iwewe ndiwe uku karuoko aka. Boom, watsemurwa nepanapa. Mupfungwa dzake iye achidivorce newe, anoziva kuti akazvikata apa wapera basa. That's what they think. Wapera basa, karuoko akaenda. I still got nothing, some lots to do. Ane upenyu, pane vasikana vakawanda vanomuda, varume vakawanda vakamupromisa, pane varoda kukwidza ndege vauye kumba kwake, pane ari kugara achiudzwa kuti wakanaka. Fair enough. Zvinoitika mudivorce. Don't get me twisted. It's needed. Sometimes an amputation is needed. The question yekuzoti anoseveva ndiani after amputation yaimweyo. Maybe yeruoko ndakanga, maybe tongoti amputation noitwa pakati pedumbu apa. Makumbo enda uko. Musoro. Tinoziva kuti kuchaseveva ndekune musoro. Whatever you do, kwatinenge tineka hope kuti kuchaseveva ndekunenge kune musoro. Wakaona iwe masvika pasituation yedivorce. Hey, basi dombo rauya apa, marriage yako yapindwa nedivorce. Urikuti pano you need a divorce. The best way you can do before amputation is some sorrow kuside kwako. Make sure you won't work on sorrow. How do you do that? Kana wanga ruoko katsimbiriro. Muruoko wako don't die. Rarama itama binda kwa unokwanza kuita build them sorrow wako wakamirira divorce. This is what I did. Divorce inokukanganisa. Divorce ine stages. Shandinogona kuita ndizvo ndichakubatsira yangu. I can try ndikubetsera, but I don't know zvikashanda because facts andoda kukupai ameno kana akakwanisa, because ndandanyora pakapepa. So I'm just hoping, sorry, after explaining, I'm just hoping ndichakwanisa kubatsirai. Right? Hapa no imanje. Umwe ati handichadi divorce, handichakudi. Zvinoitika manje ndezvokudai so. Unonyatsofila pain. First stage. Unofila iri yatingati denial. Right? Munhu akauya achiti iwe ngatichiramba handichakudi, marriage inopera. Iwe uchikudzwa izvozvo. Une zvaunofila. One chaunotanga kufila ndechekuti stages of grief, ndingakuti 8 stages of grief. Unofila denial, ndinere kurambwa here, shuwa munhu wangu aenda, andona.
that pain yaunofila kuti munhu wangu ari kundirambire uchitraya kunegotiata naye kuti mudzokerane even iwewe nyakuita divorce yacho pain fear denial unombodoya kuti ndini here wakomana handichazimisi sindingi zveshosho nyange wada kuzvisvingisa sei deep down unozvifila kuti ndini here wakomana munhu yatoini asa vanhu achati kudii mumastreet umu ndaluza chii chandanyatsoluza my emotions chichichi. Denial can be a problem ukairega ichienda for too long. Dzimwe nguva unofanira kungobvuma kuti munhu wangu unopa munhu kana gore indakapa 1.5 years ndichitraya serious ndaitraya kudzokerana maybe papo ndachadzokerana ndaizvifila kuti amana panapa I need to work on this but ndakaseta target kuti 1.5 years 1.5 years dzichidarika move on shamwari you need to move on. Ukaona waseta target yako move on. Ukazoramba uri pa denial unopesera wazvaafecta health yako. The second stage the pain and fear. Zvikwereti ndichagona rogara ndega ndichagona robhadhara mabill. Sometimes unofunga izvo unless uri wabuda une uchizorova dondo ndinda nchita zvese. That pain in my case handisina imba ndichagarepi ndichagodi ndonolojera kumana munhu angajara kuti imba yake ndigolojere vakomana ndigodi all that fear. You have to make sure that when it's punching you and stabbing you in my heart, make sure you need to accept zvichaitika but don't dwell on it. Unofanirwa kuti uzive kuti it's part of the grieving process. Allow yourself to feel the pain, face your fears, but the healthiest way to get through shamarika, push my emotions aside. Rega kuprolonga grief yako. Iwo gara ipapo uchita zvinhu zvinokupa kuti health yako ibudire pamberi, right? Stage number 3 yandakafila inini hasha, anger. Why wandiramba muswe birthday remwana wangu? Why wandiramba muswe birthday remwana wedu? Why? Unoza unochifila zvakawanda. Why wateerera hama dzako? Why? Anger yaye kuti anger with yourself. And zvoti my life unenge uchita ipapo ka? My life unenge uchita ipapo. Unoona kuti uri kuita zvinhu but no. Not just damage. Unenge uchizvi expose as well. Anger, hasha. Ndopapa munoita malive ukashaya nokutsiura unoita mamwe live unozoregreta a few years later. Uchitaura kuti wangaoneka dora, wangaone chichi, haubetsere urichi. You say a lot of these things. And anger, ihasha. Allow kutsamwa kunofanirwa kutsamwa. And zviri nani sometimes kutsamwa pano kuti ungoramba zvikuti pain ichiuya. But whether you're angry nemunhu wakadana naye for not doing their part kusave a marriage yenyu, kana kuti uri angry tomboti in terms of death ndachikombe nedeath, une munhu wako iwo aita cancer ari muchipatara, you get angry kana kanzi afa paipai kana afa, you get angry kuti koma doctor adini padiko mascientist akadiko na mushongo wecancer akadi. You say a lot of things, whether you blame somebody kana no blame achi, because unochiti kusave vanhu vachiita life yavo as usual. Havazi kuzvona ndakaita divorce kusave vanhu vasingandinzwiritsitsi, sei vanhu vachibvumidza zvikwereti zvavo, havazi handichina murume here, havazi nda single parent here, kuseiko vanhu vachikumbira mari, havazi nda single parent here. A lot of things. Ziva kuti izvozvo zviri common zvinouya mudivorce. But number 4 stage unofanirwa kuita inonzi bargaining. You know, bargaining ndeyo unenge waita uchida kusave marriage yako musati maramba pachita dene mwari vavango extendawo life yomunhu uyu zvaanekenzwa taudzwa kuti achafa in 6 months. Mwari baba ingo extenda iriite gore kana 2 years. Mwari baba extenda izvidididi handiti. So you're busy bargaining whether marriage yacho kwanga diti mboti gare tese ndamboseva zvimari ndozobuda ngo marriage muno ndanepe kuno deposit yemba pandinonogara. You always gonna have a problem ipapo. Some may not allow you to bargain. So izvo unofanirwa kuziva kuti kuva realistic and reasonable. Rega kuva desperate
nekuva delusional. Number 5 ndeyekufila kuzviblema, guilt. Dei ndisina kudai marriage yangu isina kudai, dei ndisina kuhura marriage yangu isina kudai. Kana kuti munhu ndasingamuchengeti zvakanaka, dei ndakamuchengeta zvakanaka ndisina kusvika pesa apa, pamwe memaindisana maporisa, dei ndisina kumusungisa. You'll get to a stage, but be accountable pane madecision wakaita mistake or not. Shamari, chitongobvuma kuti wakaita mistake iyoyo. It's not health kugara uchizvimbandidzira uchizvipanja uchizviudza kuti death kana kuti a divorce was caused by zvinhu zvawakarega kuita kana zvawakaita. Sometimes you don't need to think about that. Ini yangu divorce ndakazosvika pastage yokuti ndakangoti zvayakaitika ndo zvayakaitika. And the problem ndekuti vamwe vanhu hava-accept. Iwe unogona zvaaccept, but family inogona kusaaccept. Ziva kuti zvauri kuita zvakuitira iwewe, but pamberi apo hauzolook like a stupid pamberi pefamily yako. Wakushowa masigns depression and stuff. The last stage, depression manje yakaipera 1. Do panofira zvinhu zvakawanda ipapo, do panotadza vanhu kumove on ipapo. Kana iwe waona divorce yaitika shamwari, hapachina kudzokerana, aenda murume wako. There is nothing you or even iye murume wacho, there's nothing you can do kuti mudanane futi. Mavhiringana pastage yokuti hamucharegererani. Saka bvuma utongoziva kuti depression is not your portion. Depression usatomboirega chiuya. Aenda munhu ichi dash. Zviri normal kuva depressed, but don't let it last for long. Unotomboita depression. Don't let it make you lose your job. Don't let depression yacho ikuite kuti feel guilt. In that bit by bit, eventually uchangoona wanguva released. Kana ikaramba ichiitika depression kwauri, uchiramba kuzviaccept iri severe, shamwari, enda unoona vanhu vanokansela, maprofessional help. Rega kuda kuzvishingisa, svaka coach, therapist, kana even family doctor anobetsera senge ku-UK, kune ma-family doctors. Stage number 7, bvuma shamwari, zvaitika, it's time to move on. Whether uchaenda nomwe murume kana uchaenda nawo, yativa time to move on. Munhu yaenda, kuenda. So, guys, ndoita nchidimbura nchidzoka kwandandiri kwako, ndatini depression, ndatini divorce yakafana amputation. Wanga wakatsimbirwa nezidombo, iri zidombo rakakutsimbirira paruoko, watozozvigura. Maguriro auri kuita ruoko rwako kasaita zvokutamba, unokwanisa kuzviuraya futi newe. Divorce haisi yokuti azvifunga ndiani. Dei kwakinzi divorce inoenda nokuti azvifunga ndiani, vanhu vazhinji vasingastruggle panzavo. One thing I want to say about divorce, you may make the decision to divorce somebody. Uriwe futi uri kutoluza. Hamusati mambona munhu anoita deal, so hatite deal, iwe tora izvi ndotora izvi. Tiri vana vadiki, iwe tora izvi, zvese zvitora, ini zvangu ndezvinezvi. 5 minutes later uzonati munhu handigei now, it's too late. Taizvita kubhora. Waiti ukasvika parwizi paiva vakomana ndoda uyu neuyu yaiti tambedi togoesa uko. Pamunozoti kike bhora ona wokwako achikuta, wovako achirova zvidoko, pana patima haina kubalansa, makutongorikitiwa chete. Kusvika paiva maitishuza kuti so dzimwe dzenguva unoita divorce uchizorwa dundu ndamuramba shungu dzako dziri dzekurwadzisa munhu. Never ever do an amputation uchida kurwadzisa ruoko. Ita amputation because it's needed. Divorce pane paino need you. Pamwe pacho pamunochemera divorce inenge siri divorce ino need you. Kungoda communicate better. Udza munhu wako zvauri kuita zvandizvifarire, zvawaita zvandizvifarire. Hande timboita counseling. Vamwe venyu muri brave, munoita divorce igopera musina kumboenda counseling. Well done. Kana wamake a decision yako. But shamwari, kana paita divorce, you need to make sure that I did your best to save that marriage. On my side, I tried everything I could to save my marriage. I tried all the professional help that I tried, but partner yangu panguwa hiyo, she wasn't. She blocked me, and even now when I don't even think of her, she still blocked me. When we have kids together, sometimes you know, it's up to her. Inini yangu Jenny yakafamba nomfambiro. And the guys, let me tell you, sometimes you need that divorce.
Yes, it's painful, but you need it. Kana zidombora tsimbirira roko, you need it. But just know that whatever you're gonna do after that divorce, you are no longer roko apachina. Nyangwa kakupa mawoko esimba, it will never function say roko roko. So after divorce, divorce is an amputation. Amputation nyangwa ngori Usain Bolt. Kanalo biswari megumba uchato go ni kuita Usain Bolt okutanga. Forget about it. Don't ever try to compare yourself na Usain Bolt okutanga. You'll never run that fast. Watobviswa gumbo raba. Amputation katika paroga chizia kuti wakutongoita live nezvona. Azvizo kuti uchazo ita hope kuti ndichadzokera pandandi kuti ita better. Never. Don't ever think I'll do this and I'll become better than roko ndisina roko. Kuzvifadza. Yes, you'll have a happy life, but damage yakaitika ikazhinji kacho inonetsa kuti we recover. You will never be a virgin again. You will never have those kids again as children. You will never rambana cannot kubvisa stress yakaisa mubana vako pamakarambana. You will never enjoy those holidays without ever thinking, oh, murume ndaimbori naye takavya panapa otanga kugeza akadai. Even in bonde charo, you will never ever do bonde in another relationship without even kamafungwa dik kekumba oh wandakatanga naye ita so damage yatoitika shamwari. Accept and move on. It's very painful. So sometimes you need divorce. Mu relationship imako mauri momo. Zvibvunza kuti handina utsikirwa nezidombo here. Ruoko rwuna utsikirwa nezidombo here. Do I need an amputation? Don't just amputate your hand because wangona vamwe amputate. Divorce inoitika nokuti you need a divorce. Pane paunoona that you've reached furthest you can go. Even babasa ndozvifila ndasvika pa stage yokuti I can't go beyond this nebasa rangu. I need to leave. I need to divorce kurega basa. So kana zvasvika ipapo, make sure you've done your best to save the other hand. Try your best to save the other hand. Zvazoramba hazvo zvaramba, but wangombo try your best. You'll go there feeling ndakatry kuseva roko rongo. Kwete ngokuti wangotitsimbirwa mbija vayane banga guys katai roko unozozvidemba uko nakadomboka chikakari kadiki deta kangodai so kaipa. So guys, this is a very straight up lesson and I want to nayo about divorce. Divorce yakafana nedeath. Kumunhu anenge afirwa zvakane cancer unotoona munhu unoblema asi madoctors deangango iwedzera kana kuti vanenge vakurumisa. But sometimes munhu akazofane cancer zvazvo kuti yanyanyisa, you feel the pain yokuti aenda, but you feel that she really needed to go. Munhu anga arwadziwawo. Do you get what I'm saying? Partner yako yafa iyo, death is painful, but paripomba unoti vedu mwana wanga anga akurwadziwa. Then I end up is in a better place. That's what I mean. So in your relationship, regai kungoita chindoendawo kufarira divorce. Start with the divorce. Was it really needed? And make sure we exhaust all your uima yako esa now to undo it. Shikaramba, you won't feel guilt. Ndakamboedza kusave a marriage. Hapana chu chinorodza sokuti uone divorce yako kuti yakapera partly because auna kuedza. Kana wambomuregerera ruviri rutatu runa rutivangomuudza ukati mukaita effort mukaenda counseling zvikaramba kushanda, you can go feeling even zvinhu zvikasakufambira pamberi apo. But dzimwe dzenguva unoti wapedza kudivorce wozotikava kuti kuruoko ndo kwawanga uri iwe wafunga kuti uri ukune hati kwako kuruoko, you can upenyu hwako unoenda musango. You need to rebuild your life. Munhu uyaenda kana aenda kana wamudecide kuti aende aenda. So guys, you are in your relationship right now. Zvibvunza kuti am I really in a good relationship? Panoda amputation here kuti panoda kuti padedzwe mabulldozer ari padhuze kuzosunda zidombo rakatsimbira. Mabulldozer akauya akarisunda zveshuwa we to amputation. But kana wanga uri muzigomo musango pasina munhu anokuhelpa, there is only one option, amputation. Ukarega kuita amputation ukaramba wakatsimbirwa nezidombo, shumba ikauya inouya yakakudya ikoko kwanga uchikwanisa kutotiza. Hakwanisi kutiza bozo wakatsimbirwa. Shumba ikauya ikawana amputate inouya ichidya ruoko rwasara. Inodya ruoko. You are a full body. But make sure you don't bleed to death. Amputation yako, but divorce, recover. Don't bleed to death. Bleed to death, wakanga recover.
wakangewo wabuda murelationship, usamanyira kungofamba pavanhu ropa richierera, usamanyira kufamba musango ropa richierera. Mhuka dzinotevera trail yeropa dzikanzwa kunhuhwirira kweropa, shumba chadzo dzemusango, mapere achitevera trail, macrocodiles, ukadyiwa. What am I trying to say? Wakabuda murelationship yako iyoyo usina kunyatsorecover, usina kunyatsopedza recovery yako, bleeding yayo unenge uchiita makava. Vamwe vanhu vanotora advantage of vanhu vari vulnerable sewe, vachakurara newe, vamwe vacho vacharara vasina makondo, vamwe vachakunhumburisa, vamwe vachakupa AIDS, pane zvakawanda zvinoitika ukabuda usina kuita proper graft yekugadzira paamputate. Because munhu wese anenge achirona ropa kuti iro nyange munhu anodzidzira fight anodza ndokuroveyo anozati ruoko rwakwaropa, munhu wese anenge achiona ruoko. So the best way is cover pakuvarapa, if possible pfeka gumwe ruoko. Don't be vulnerable. What am I trying to say? Usapinda mu relationship uri vulnerable. Sometimes you need that relationship. Bounce relationship. It's not a bounce relationship. A relationship yokuti iri kukubetsera to forget the gruesome bad relationship yangori. So wapinda mu relationship iyi as a way of coping, inogona kuseva. But ukatora bounce relationship ukaita permanent, paunozo discover this is terrible, unenge wadyiwa negava. What am I trying to say? Uchibleeda kudero ukaona mumwe munhu anezijira akaribhandisha ruoko akati vagara mumba mangu, gara imomo, but don't stay there permanent. You know very well takubhara kuti usada, but you need a hospital. Go to the hospital, heal yourself, get healed with professional help. Vara vonama kana vachikupa gumwe ruoko kuextension vokupa. Because ukaramba munhu bounce relation, munhu akubetsera kuisa chidhenda anenge achikudzimbira sometimes. Wakada kuda kuzongoti iwe une chironda pano usakanganoka, anenge achikuremind and kuremind. There is always one thing that's going to be guaranteed. When you divorce, you will always remember the times you had with your ex, good or bad. You will remember that forever. No matter how good the other person is, comparison aimbofekarenga. So guys, muri ma relationship enyu. My next topic inonziyo domestic abuse in a relationship, with a marriage, in a relationship. I will be doing this topic, so watch out for that one. I might be doing it through another big entity, I've been asked to do an interview. So thank you so much, guys. I hope this helps you. Kana mchida shakuitirai, subscribe to my channel. Don't say Handy Leon Mapira. Handy Leon Mapira is my channel name. I hope mwari vachakubetserai pama amputation I'm looking through. Sometimes relationship mamuri kuramba muri mo pakatsikirwa nezidombo. Be very, very careful. Dombo ngarirebe. Dombo rikaramba kubviswa. Yes. You need that at some point. You will need that amputation done. Azvibetsere kuramba katsimbirwa nezidombo auna chero kuenda toilet augonu utopesa waita tsvina uri paurere ipapo. You need that amputation at some point. Kuti uende kutoilet, otherwise uchazvitira tsvina ukanwa ukatovora because kana kugeza chako auzogoni. So relationship yako iyi yauri kana iri imwe inoenderana nezvandichataura pa next topic, domestic abuse. Domestic abuse hakusi kungorovana chete. Munhu anokuita domestic abuse achiacta senge victim iyari toko abuse. A lot of things you can learn about domestic abuse by next topic. Thank you so much. Bye bye. I love you guys. Thank you. Bye.